tinokuchinga midzai vadi vatari vezimquick tv bridging the information gap ndino nyu Clayton Okachorongoro the focus finder tinokuchinga midzai zvekare pachirongwa leaving no one and no place behind nasi sezimquick tv tatora danho rekuti tinge tichitora mukoma tic tiri kuserenity guest lodge apa tinge tichita hurukuro navo avari kubika mumhanzi mumashonaland and central uye zvekare nedzimwe nzvimbo dzakapararira dzenyika yezimbabwe tichinzwawo kuti vari kuzvigona sei uye vari kuzvifambisa sei mukoma tic makadi Chiripo edu, tunokuchingamidza ika pa Zimquick TV. Risi eko gutare bindura, tunongwa kuno kuti ku mining town, kunowanika goridwe zvichera zvakasiyana siyana. Da, gutare bindura mukomango rakanaka singaiti. Aiwa, ripo singaiti. Mungakwanisa here kunge muchizivisa mhuri yeZimbabwe kuti ndiani anonzi TIC kuti vange vachinyatsonzwisisa vanenge vachingonzwa zita, vachinzwa mumanzi yenyu painenge ichibikwa kuti TJ TIC on the track. Anonzi TIC ndini ndonzi takudzwa Isaac Chiveto sasa TIC rakabva pakuti takudzwa Isaac na Chiveto angotora ma first letters chete TIC mukomana akazvarwa kumugutare Harare then ibva ndazokurira kuno kubhindura ndokwanda kuenda kuchikoro pa primary secondary nekuenda kuuniversity nendiri mubhindura munosvika ndapano nhasi kutaura zvemusic ndingori munomubhindura nanhasi Ungatitsanangura kuti makazvitanga sei zvekubika mumhanzi izvi makazviendera kuchikoro here zvakauya sei zvakauya sekurota here makanyatsozviramba sei Music takaitanga 2012 kwati form 4 ndipata tanga music ndimunhu wekuti handinaumbenditora music uchiko ndakatoitawo zvimwe zvakatosiyanawo nemusic but music chinje kuti chanchagara chingori mandiri izvozvo takutangirawo kumatraditional dance kumapikishen kuchichingoita zvezvi Saka takuta fufu ndopata zvinguva noka kombuta varangu uno zvaitwa nevamwe ndomukudzidzira semunhu angagara achingodoo music saka takuta kangokoperawo zvaitwa nevamwe uchingoonawo zvichiitwa vamwe zvichiita vamwe dzimara takuta zi takutogadzira music ndomutangira takaita buti takatotanga kunzi ndatotanga ndakutoita ka ndinganyepe kungotanga zvoti ungotanga uri uchingoita zviringoitwa vamwe uchingoonawo svikana nhasi takutogadzira music ndomutangira takaita Asi music industry kana kuti zvamunoita izvi zvekunge muchigadzira mumhanzi tingati zvashandira upenyu hwenyu zvakadini I music ashandira singaiti bozi pandakapedza kuchikoro college ya takambotryo kanda ma CVs bazere bazaramba but patakazongodiscover kuti music nokwanisa kutendisa somewhere patakango tanga kuita serious ne music ndobadaona kuti zvatochinja cause mare kuti torarama izvozvi I music kutofika patakaita I music So music ayachinja zvese ndoda kuti kwanza kutozviritira ndisina mumwe munhu arikundichengeta kuti asendizvita zvangu ndega through music saka music yachinja zvese kuve pandiri panapa nhasi imusic yatichigadzira iyoyo unganyatoti jekesera umwe wandu wanzi mukoma tic mukoma tic vane mhuri here ya mukoma tic munhu achangorora takarora zvedu mai manje nemusic iyoyi ndakata tunorora saka mhuri yakura sei Hawa mhuri changu tanga hatingori tuche tasata pane mwana changu tanga ati tichidzokere mune zvemumhanzi izvi vaimbi vapi vane mukurumbira vamunoti izvi pari zvino mashanda navo kwanti vaimbi vakaita sevapi vamati masimudzira tanzwa kuti munenge muri muguta rebhindura uye zvekare matekeshera nenyika yese yezimbabwe kune vamwe vaimbi vane mukurumbira nevamwe vachangosimuka ya pane vane mukurumbira ndakashanda neanonzi Christau ndiyo kuno kubhindura then ndakashanda neanonzi Winza ndakagadzira netrack track iro rakablowa rakareva Zimbabwe yese raimba zviraimbira mai vake Rest in Peace iro ndakaita naWinza then ana angu epattern nevamwe anonzi naweva t ana ndunge ndione recent project rasatirabuda ratakatura naye vakawanda ndovashoma vanotizikanwa ndakashanda navo Then munombhindura ndakashanda nevachangosimuka ndine vakuzikanwa bhindura kuti ndo majaiens embhindura ndine anonzi Nicky Milan anonzi Rider Tiny neanonzi Stanbe ndo majaiens andikushandawo nawe embhindura anoti vanotizikanwa embhindura Asi zvimhinga mpini zvipi zvamuri kusanganidza nazvo muindastry yenyu yekunge muchibika mumhanzi Music industry ine machallenges akati wandei chino chekutanga inyaya kuti pane dzimwe mari dzinodiwa ku music industry dzasiyana nedzekuti dzotiraramisa pane dzimwe mari dzinodiwa pakumaketa because marketing yega inoda kushanda mari uyezve nyaya dze airplay dzechi
kwese koko zvakawanda zvinoda mari. Saka pane dzimwe mari dzekuti dzenzvidiwa dzinozotitadzisa kuti tinyatsosvika patofanira kunge tiri chaipo chaipo. Nekuti titasa basa ratinochiita ka rinenge tori basa rekutoti vanhu vakatonzwawo vamwe vari kure vakanzwa kunzirai vakanzwa vasina kuziva kuti tista rita vanenge vaitofunga kuti zvaitwa nevanhu vaanoziva. But nyaya yekuti tista rita kunoko kwatisinganyanyokuti tisinganyanyo kuzikanwa vano basa iroro ka rinoita kana sina kumaketwa zvakanaka arizikanwe kwamberi sanyari kuita ndekuti kana tisina mari dzekumaketa dzedzi basa rikuita se arikuzosvika parinofanira kunge richisvika. Saka nyaya dzemari dzekumaketa nemalinks ekuti tinge tichimaketa ndomachallenges atingati ati kusangana nawo iwayo muindastry. Mimi mungatiwo kune vamwe vari kunzwe vari kukuonai pari zvino madonongodza kuti nyaya yesponsorship ndo inongonovere dambudziko uyezve vanoda kunge vachikubatsirai vangakubatei sei mimi kuti vange vachikubatsirai uye rubatsiro rwupi chairo chairo mungange muchida kubva kumhuri yezimbabwe vari kukuonai kuti music industry inge ichienderera mberi uye zvekare muguta rebhindura kana machonline central munge mune mhanzi yakati tsvikiti. Nyaya tingangotaura nezvayo ka yatochema nayo inyaya yemarketing. Marketing ndo dzekutiwisira pasi. So pakawanika munhu anokwanisa kumaketa cause maproducts ati kubudisa zveshuwa anonzwikawo anoonekawo anonzwika. So chikudiwa nyaya yemarketing kuti tikwanise kunge tichisvika parusvika vamwe cause hatina kwatokwanisa kuenda as long as mhuri yezimbabwe isiri kunyatsoona zvinhu pasina ari kuchisa pamaplatforms ekuti techinzwikawo tichionekawo zvafanira like this platform yatiri ino ekuti mukwanisa kuti tainterview mashoma kunobhindura kunoko hakuna hakuna kuti anoya chiti toda kuti interview toda kusvitsa pakati kuita so techingoita zvedu tiri kwatiri kunoko simba redu ratinoshandisa ka rine parinogumira tine patinogumira patoziva kuti apa taguma apapa hatichakwanisa kunge tichienda kumberi yasiya netime yakudhara yekuti chawaita chese ka chaingofamba nebluetooth neshati nechii. Naizvo nezvi kwane social media. Social media inoda kubhadharwa inoda itwa sei. Saka hatikwanise kuti tinge tichisvika kana as long as pasina munhu anokwanisa kutisvitsa ipapo nekutibatsira kumaketa zvinhu zvedu. Asi munganyatsotitsanangurira imimi saproducer kuti munoproducer zvemhando ipi. Tinoziva vamwe vanoproducer music, vamwe vanozoproducer mavideos, vamwe vanobika mabeats nezvakasiyana siyana kuti imimi penyu chaipo chaipo ndepapi kauti munorova kwese jack of all trades yemunyaya dzemhanzi idzi. Inini ndinoita zvese ndogadzira mabeats, ndinogadzira mavideos, ndinocapture mavocals. Saka togadzira magenres ese. Tinoita zvemagitare, tinogadzira futi sungura tinoita futi tinogadzira even magenres anoitwa zvedigital aya tinoita zvese izvozvo. Orit yati kuti zim dance way zim dance way anenge ari atigadzire nelive togadzira necomputa manje izvi ndiyo yatinochiti digital music then magitara ndiyo yatinenge ya live because tikuridza magitare. Tanzwa muchitaura kuti patachita huri kure nemi apo kuti apa ndakabva ndaenda kucollege ndakaenda kuuniversity. Kuuniversity maitei kucollege maitei? Orit college ndakaenda panonzi paEzekiel Guti university iri mubhindura. So ndaita program inonzi development studies. Takaona padandemutande renyu resocial media muchibuda mune muimba nemukurumbira uyo anozikanwa nenziyo yekuti ndezvemoyo chipo chashe muchegwa kuti mune zvamuri kutibikira here zvakamira sei kuti mune zvamuda kuti munge muchitipa mutakunanzva panguva inotevera. Okay, na chipo muchegwa takaita project yatakaita. So project yanga iri ecollabo yakaita nemumwe muimbi ane mukurumbira kumaundaro anonzi Rasnox. So takaita track vita rekoda track roll but aita then nevideo rachona. So izvozvo zvichikubuda futi mai manje sazve ku next month kuti nichiburisa the track iroro rachipo muchegwa na Rasnox. Tinondovanhu vazhinji vanoziva kuti DJ TIC kana producer brand renyu rakamera sei kana kuti kambani yenyu yamunorekoda nayo zita rayo inonzi kudii? Okay, istudio yangu inonzi Most Wanted Music. Sei makaipa zita rekuti Most Wanted? But zita iri rakabva tichangotanga kuita studio tatine kakombyuta kedu kadikidiki kanga tinako. So vanhu vese ka vaiuya vaisiya mastudios by that time mamune mastudios ataitoziya mubhindura ngarimo. So patime iyoyo ka
vanhu vese vata ndingangoti mageto youth aya mapana vaiuya kwandiri handiti instead yekuti vaende kumastudios chaivo chaivo angatori established aitozivikanwa vaiuya handizivi kuti vaiuya kwandiri nekuda kwei ndopa rakazongobva zita rerongoti hatongozviti hatisi the most wanted asi imimi most wanted studio muri kuionawo sei zvii zvamunotarisira imo makore mashanu anoteera kuti muchange mave papi kwamuchange mave padanho ripi pataimu yemataura iyoyo ka pandikuona ndikuona tavanhu vakugadzira music yakurekognizwa tingangoti africa yese cause now ndakatarisa kuti zvinhu zvangatinazvo patikagadzira masongs mahits akarira zimbabwe yese ka masongs akarira kwese initozivikanwa tasina kana chatinacho so now tane zvinhu zviri nani by that time ndikutarisira kuti tenda nezvinhu zviri nani kudarika zvatinazvo so tenda kugadzira music kuti inonzwikwa africa yese cause zimbabwe yese takanzwikwa tisina chinhu now tane zviri nani pa 5 years tenda nezviri better than chi zvatinazvo zvinonyatsonzwika chaizvo chaizvo so tenda ku tenda blower tenda kunzwikwa muafrica yese akugadzirwa music yekuti inoteererwa kwese kwete ngo tingoteererwa mubhindura kana kuti muzimbabwe chete iye zvakare tinovimba kuti taita arombo rakanaka kuti nhasi tinemi pane zvibhagira zvakange zvimburipo padande mutande resocial media mushure mekunge magadzira mumhanzi womwe muimbi ane mukurumbira takaona zvibhagira zvichikandwa kandwa zvakanyatsofamba sei ndimunganyatsonge muchititsanangura nemazvo comment section dzimweni dzenguva inotaura nepasiripo tingati zvakaitika paipaika inyaya yekuti kana usingazivikanwira zvaunoita zvese ka unogona kutsikirirwa vakati rebei vanogona kudya zvevapfupi nekuti vanhu vakareba but nyaya yakaitika paipa ndeyekuti takagadzira song yatikagadzira so song iyi taigadzira artist hana kuti asi haana kana kucomplaina nesong but nenyaya yekuti artist uyu kwakagurumwa kwakakurira unenge uchinzi uri wedu iwewe chese chawaita chinofanira kunge chibuda nemoka mioko yedu so zvakaitika kuna artist artist ndakataura naye ndatoonawo painstagram pachinyorwa zvokunyorwa kunzi song haina quality haina chii tingati maybe pataime iyo inogona kunge yanga isina quality handiti song iyoyo but panyaya yaitika ndeyekuti song yatotambirwa mastreets song yekutorira vanhu vari kunzwa mastreets vazhinji vamwe vachona havatoziva kuti chinonzi quality chii vanongonzwa kuteerera song kuti song zvikuenderana here so pataime iyoyo ka song yaitonzwika ichitorira mastreets ichitofamba song ichitotarisa mumaaccounts ka anga ikapostwa song yaitofamba but zvaiitika ndezvekuti mukomana kwakakurira kwakagurumwa vaiti zvona aiwa song yatitesi tidzokorodze titaidzisi nenyaya vanga da kuti song vangaona kuti song yaitesi iri kurira savaida kuidzokorodza kuti ngatiitei song iyi tiite song nekwality but munhu muridzwe song chaiye pandakambomubvunza ndakati chii chikuitika akanditi hachi ini song iripo ndikungonzi nevanhu ngaitese ndidzokorodze but anotaura kuti vanhu vachona ndevavanhu vachona vaibuda pachena painstagram achiti aiwa song wenyu iri kubuda musi wakati song wenyu ibuda musi wakati ndo nyaya yaitika iyo asi mimi mukubika zvemumhanzi izvi nevamwe vanobika mimhanzi semi ndiani wamangati uyu ndiye anokusimudzirai munyaya dzemumhanzi anondisimudzira artist around panyaya dzekubika mumhanzi anobika mumhanzi mubiki wemumhanzi munyika yedu yezimbabwe uye zvakare nedzimwe nyika dzakatipoteredza right vakati wandei muri muno muzimbabwe ndinotarisawo kune vakuru vedu zvakafanana munhu akaita saOskid Oskid munhu wekuti anondiinspire nezvinhu zvaanoita kana matasa maprojects mamwe andinoita mazhinji ka kana kuti andaiita kudhara unenge uchitonzwa kuti mune kamwe kanhu muchana kakamburidzwa naOskid inyaya yekuti ane zvimwe zvinhu zviri ane saundi yake iri unique ndoyandei chinyatso yekuti ndakanzwa something kwaari ndinobuda nesomething chango chiri unique chisina kujairika kozoti vanhu vakaita sadj Tamuka nana Simplex vanhu vekuti mashandiro avo muitiro wavanoita vane kaprofessionalism kavanoisa pabasa ravo saka ikokai ndokanga kuti ndakatarisawo ka ndakaisawo kubasa kwangu ka ndotoona kuti ndotobva ndanzi ndasiyana nevanhu vekwandinobva vanoprojectswo kwandinobva zvinhu zvatisiyanei ndomusimukiro wekuti musimudziro wandenichitwa nevanhu vekuti munhu anoya chikudzawo zvoni iwo zvauri kuita zvindakambo zvinosvitwa nanhingi iyo zvekuti andozvifarira bhozi ndakazvinosvitwa kwanhingi saka zvinhu zvekuti ndakatarisawo vanhu ivavo ka ndakasvitawo kunoko ka pane kalevhel kakasiyana neke vanhu kemalocal champions ekunokuwo andenge kanenge katisiyanei asi imimi sevabiki vemumhanzi
amuri kuti malocal champions pane pamunombobatana here mumbotereka timbobika chimbanga mbanga chedu tiri pamwe chete tione kuti chinobuda sei. Ya takazvitrya yangu yakati rebei izvozvo but manje zvinotisiya nei manje nenyaya yekuti takatozozisiya kunoku takatozosiya zvekuti batane nenyaya yekuti kunzvimbo yako kwayaunobvaka vanhu vano havanyanyi kukugamuchira kunzvimbo yaunobva kana waita chimwe chinhu chinobatika zvafanira panakaita masongs ekuti akatanga kutambirwa achinzwiwa kumaradiosiwo achinzwiwa kupi kupi anditi vanhu kwaunobva chaichaivo vanotanga vane kasegregation kavanenge vakuita kakukusanhura muvanhu vakukuisa kwako wega so achinzi ha anozodai anozodai saka takambotrya kuzviita saka ino vanhu vandozobatana navo ka vanhu vekunze nditori nevanhu vekumbari vatakambota navo maprojects vandogara kura vakaita sana mumwe anonzi Steezy Beats aimboshanda kuyala nation nemumwe anonzi G Samuel ndakatoa navo maprojects because vari kure ivo vari kwavari ko vanenge vachionawo zvimwe zvavanenge vachiona kwandiri zvisingaonekwe nevanhu vekwangu saka vekwangu pakatoipa kuti mubatana newe kwako muchiita se muchishandidzana asi hazvimbokudzora here kumashure kana zvinotokusimudzirai aiwo kumashure hatichatombodzoreke because taifanira takadzokera kumashure kudhara chaiko chaiko but manje nepatent tatoveka hapana kudzo zvinochitotisimudzira kuti ukaenda uchionzi auyanda uzviona nge anogona stereka anozvitanga kadai ungochitonyatsoona kuti zveshoko ukaona wakutaurika ka it means kuti pane kakufamba kawaita because ane bhora hangu munhu asina bhora haite se amako kana uona vanhu vakutomaka vakawanda uzo kuti ha zvinenge zvekuita se zvekuita izvo ndozvinotisimudza zvinopa simba rekuramba tichienda kumberi saka muri kuti mungati mane makore mangani muri muindastry yekubika mumhanzi pamakore chaipo chaipo handinogona kunyatsoti aya ndo makore andonyatsoverenga ka kubva 2020 kusvika 2024 ndo andinonyatsocalculata aya ekumashure esaya ndeyekudzidzira kubva 2020 ndo pandakatanga kunyatsoshanda nevanhu vanocommercializa music vasinganzwi music mudzimba dzavo vega vanoisawo music pamaplatforms chaivo chaivo vanonyatsoterereka anhu vanoisawo music radio vanoisawo music pamayoutube achii kumashure kwose kuti taizviitira tiri mubedroom tiri mukabedroom studio kedu tichiita se tichidzidzira chitra chiita se but 2020 ndo patikanyatsotanga chaio chichazonyatsoisa power rese pabasa tinoziva kuti kune vamwe vanovaida kuzivawo masocial media platforms enyu kuti vange vachionawo basa renyu ramuri kubika mungaziviso here mhuri yezimbabwe kuti munowanika papi payoutube pafacebook painstagram nezvakasiyana siyana zviri padande mutande payoutube channel yedu yakanzi tic stroke most wanted music tic stroke most wanted music then pafacebook toshandisa rakanzi takudzwa isaac chivetu nepeji redu rakanzi tic most wanted music then TIC most wanted music pa Instagram TIC most wanted music pa TikTok ku number 0 nare number dzangu dzinoti 0780507454 idzo dzinowanika pese pa WhatsApp ma text ne ma calls zvese tinozvo izvo zvipanda mumwe vato nechidokwa dokwa chikuda kuti vange vachiimba nekuti vari kuziva kuti kune mubiki wemumhanzi ane mukurumbira ari muguta rebhindraund ari mashoreline central vekuti hasati ambopinda mubooth kana kuti hasati ambobata microphone kuti ange achiimba munokwanisa kunge muchitanga kushanda navo vanhu vakaita seivavo kuti munge muchivasimudzira vachienda mberi tanzwawo maakuti maakushanda nevanhu vane mukurumbira uye vane mumhanzi yaakuridzwawo zvakare kunefenyuro ya vakawanda ndo vatotoshanda navo vari kutotanga saka zviri possible kuti munhu ari kungobvawo hake uko asingazivi auye titange because tototanga kutomudzidzisa kuti unotanga kuita sosong inonyorwa so zvese zvinoitwa so toprovide maservices ese iwayo tingatipa maproducer kana kuti vamwe vabike mumhanzi ndeupi wamune shure yekuti munge muchizoshanda naye uye zvekare kuvaimbiwo futi ndeupi wamune shure yekuti munge muchizoshandawo naye ya kuvaimbi uku ku ndine shure yekuzoshanda na Freeman Freeman ndinoshura kuzoshanda naye singaite because ndine zvakawanda zvandakagona nekuda kwaFreeman mabhisi ake aya ndaingotora rakadaro ndotanga kuridzidzira rakadaro svikaita se rigona raninge akaimba nesong yake ndoitra kusvika ndaidzidzira svika yabuda saka ndishure kuzoshanda na Freeman because music yake inonditra po then kumaproducers ndine shure kuzoshanda na Oskid
kukune avo vakaneta munyadzi mumhanzi kaunti vakaita give up ikurudziro ipi yamungavapi uye zvakare kune avo vachangoda kutangawo kupinda mune zvemumhanzi ikurudziro ipi yamungade kunge muchivapawo ja kune vachangotanga ndovakurudzira kuti vazive kuti music ijeni irwendo rwendo hautange nekusvika rwendo runosiyana futi pakuti uri kuenda kupi vamwe vanogona kunge vachienda padhuzi vachifamba 5 km vatosvika vamwe vachifamba kana 100 km chaizvo chaizvo saka ningirini music ijeni saka unogona kutanga nekutotanga nekutoita first song yakabva yaita hit kana kuti unogona kuita kana 100 masongs yechi 101 yachona yovhiyarira saka ndokukurudza kuti achangotanga iyoyoka anga angoramba akapresa anosvika chete bhozi irwendo then kune vakagumira munzira ndivakurudzira kuti vasunge bhutsu vacontinue bhozi music haisi yekuti nhasi wambobhlowa mangwana wovhoita sei unokwanisa kutombonyarara obva wadzoka futi vanhu vakawanda vekuti vakatomborira bvanzi vapera then bva wadzoka futi saka uno ndiye kuramba uchingoita sei uchingoshingirira unogumburwa uchidonha uchisumbwa uchiita sei uchienda tinokutendai mukoma tic nekunge tichikushedzaiwo kupurogiramu yedu kana chirongwa chedu uye zvakare muchinge muchisvikawo mhuri yezimbabwe chiri musakasaka chinozvinzwira tanzwa mukoma tic kune avo vachangotanga zvemumhanzi kana kuti avo vakasiya zvemumhanzi anzi anoimbira mwana haanete ndini wenyu Clayton nokwachirongoro tiri pachirongwa leaving no one and no place behind ngatisanganei zvakare muchikamu chinoteera.